Ed. Mukaona kuti chi inyaya yakatangira kuti passion java ndakatanga kurova Winky Dee. Ina handisiri ndakonzeresa kuti Winky Dee azorova passion java kaini kana kuti passion java na Winky Dee varovana, but passion java akasangana na Winky Dee mtown ndobva amirova nedombo nedhina ndobva atiza. Inini handitombozva kuti nyaya yachange itori yei, pamwe Winky Dee notanga agara palambo yapassion java, but inini manje chandiri kuziva manje kuti Winky Dee akarova passion java nedombo. Chakaitika ndechekuti mongozva kuti ini ndogadzira musical videos emacartoon, mavisualizers manyama maiziva necheap price ne$10 chete. Saka Winky Dee manje akatiti mfana iwewe uri bo unoita maworks manyama ndoda ndomboya kustudio kwako aiziva. Saka that day manje inini semunhu anga akakwandira nebasa nemamusic video andana Inomasi nana Rebi passion java vandifonera that day vanditi mfana wangu ndio Zimtoons kaina nati ndizimtoons, ndikati ndiani wandotaura naye zvanzi handiprofit passion java. Ndikati imene kaedzi kutaura idzi, ndakati ko passion java chi bao zvese zvanzi mfana unorwa masini manyama, but mfana iyo mari yaunouchaja vanhu shoma shoma unorarama sei? Ndakati mudzime yangu ndo zvainenge ichitongodawo maiziva kusimbisa kagraft papacho. Ndobva passion java ati hawo mfana wangu ndiri kuuya kustudio ikoko. Saka inini panguva iyi semunhu anga abva ataura naprofeti ndakandakangana kuti ndine appointment naWinky Dee maiziva. Saka manje passion java akabva abatikira kustudio maiziva vatanga ndimubvunza, saka iyo mfana unogadzira seko mamusical videos ako? Vandati mudhara chanongoda chete picture renyu chete ndoda kudesigna sezvamuri nemusic yenyu chete, chero muri kubhlawaya masini tokwanisa maita pawhatsapp imunongosenda mari neicookies USD chete kuti kusotora maworks manyama. Vanati iyo mfana iwewe wakanyanya kayo, but problem yako ndeyekuti wakachipa, ungaita mamusical videos $10. Mfana usadaro. Vandati mudhara inotambika mudhara papacho pageto techitsvaga mari. Vandita bo vatanga kuti lecture zvekutsvaga mari inini bandasingazviteereri maiziva. Saka panguva yandinoziva kuti Winky Dee ari muroad ari kufamba achiuya ari achiuya nemuproduct wake, ndobva angorikana vasvika maiziva haana mbosvika achinoka, akabva asvika achingovhura do achipinda. Ndobva ndangoona passion java naWinky Dee vatarisana so ndobva ndaona Winky Dee akutaka kufuta, passion java ari kupusa kunge kahuka naiwa. Ndobva ndatoshamisa kuti asi zvasa kutonetsa makuru andanda kutoshaiti chakuitika. Apa inini handisi kuziva kuti passion java asi arova Winky Dee nedombo mutauni. Ndobva Winky Dee ndobva angofuta, ndobva angomutarisa nerimwe ziso so iwe ndakazongoerekana Winky Dee aidzipa passion java ari kumadziro, passion java ari kopo ngenyi yewa. Saka vakomana vakabva vatanga kukikritsana mustudio manje. After 30 minutes vaneta manje ndangoona vanhu vangopumana kunge vari kupumha nyuchi. Inini ndakabata chiuno manje vandati upenyu huri kutofamba papa. Iwe haumbozvinzwisise iwe. Nguva idzodzo manje foni yangu bva yaringa. Saka panguva idzodzo manje foni yangu bva yaringa ndobva ndadairana nati hello mukutaura naZimtoons, zvakanzi ndi Inomasi, ndoda kusotorawo kamusic video rangu remacartoon. Ndobva ndati senda picture rako nemusic yako pawhatsapp, ndobva asenda. Ndobva ndati right senda ikoko USD panhamba idzodzidzi, ndobva asenda. Ndobva ndatanga mugadzira music video rake. Saka panguva ndaigadzira music video rake manje Winky Dee napassion java vaijongana chipopoterana. Inini ndakangozvitinya pakona ndiri busy kugadzira music video remunhu. Ndobva ndazongoona passion java vabudisa pendi. Pendi racho rari rechikadzi manje riri reblack. Ndobva ndangoona Winky Dee bva apererwa bva abata godzi. Saka maona chira guys, nyaya yedu iri kugumira panapa, tozopedza mangwana. Saka guys, don't forget to subscribe, mama like.